hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po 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 rikiti paka Urungwe chaku Urungwe chiri kuti tani ndapinda kunzvimbo inonzi Urungwe muri yeZimbabwe chifu mujinga Sabhuku Masau kunonzi iko kumahere right kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yekuti pane musha uriko una amai vanogara vari vega but kugara kwavanoita vari vega pamba pavo musemu yadhimo munhu munogara mwanakomana wako akaroora mukadzi wake achigara nemhuri yavo sokuti about 100 meters kubva panogara mai kana 100 meters tingangoti 50 meters kubva panogara mai nepanogara mwanakomana kuya kuti vari panzvimbo chete vanoonana zuva nezuva. Okay, zvakaitika ndezvekuti vamwene vakafamba vachinodarika pamba pemuroora vakanga vaenda kune imwe nzvimbo yaisonwa micheka yavo vachibva vaenda kuisonwa micheka yavo chida kunotarisa micheka yavo yakapera here mukati mekusonwa vachibva vasvika vakaona munhu uyu aisona micheka ahako vachibva vakudzoka pavakadzoka vakabva vadzoka nepamba pemuroora svikanzi mwanangu waitaura nyaya yekuti unoda manhanga no ndakuenda kunokubikira chi manhanga okay. vari kujoka nekutaura nemuroora wavo vachifara vachibva vabva ikoko vachibva vatanga kuenda kumba vachibva vaenda kumba vachinosvika kumba mwanakomana kune munhu akauyawo achiti aroda mascrap tsvina iya marara anobva pafoja. Okay, vamwe vanomatora vachibaisa kugadheni vamwe nomatora vachishanda nekuti vada kunomashandisei saka mwanakomana uyu pasvika munhu uyu akabva taka kufamba achiti hande ndinokuratidza mascrap aya paari asi kwaanofamba achienda uku aidarika nekumba kwaamai vake achidarika nekumba kwaamai vake pamba pamai vake patori nembwa yakabereka ine vana akudarika ari pasaidhi padura ari kuona amai vake vakaturara zvimbwanana zvakaberekwa nembwa iya amai vake iyai zvitori bhesi kudya maziso amai vake amai vakarara havasi kuchema kuti vari kurumwa vakarara but mumaoko mavo vakabata foni anofunduka chiri kuitika kudzika zvimbwanana zvakutobva kune rimwe ziso nekuti zvese zvakaungana paziso 1 zvakutobva pane rimwe ziso zvakuenda pane rimwe ziso ndio pakadzika zvimbwanana zvezve zvimbwanana handi kuda kunobvisa foni iri mumaoko foni yakatora nguva ivo vari mauri vaviri ava kusvika vachiedza vamwe kuda kuzama kuti vabvise chi foni mumaoko vakazoibvisa mai vachibva vatakurwa vachibva vaendeswa kuhospital but pavakaenda kuhospital amai vapenyu izvezvi ziso rimwe rakakanganisika rimwe racho ndo ritori wese kuti havasi kuziva kuti richakwanisa here kuzosevenza kana kuti richafamba sei so vari kuchema nokubvunza maitikiro vakaita nyaya iyi chavasiri kunzwisisa ndechekuti amai vanga vakarara vachirumwa nezvikiti kusvika pakutobuda ropa zvichibvisa ziso asi vaisachema uyezve vakabata foni mumaoko foni kuti muibvise mumaoko mavo yaitonetsa but vasingachemi vakanyarara zvichishamisa kuti hatisi kunzwisisa kuti chii chaimboitika right now vari muchipatara vari kutaura but ukabvunza nyaya idzodzo havatauri havatombodai nenyaya kuti aiko zvino zvinhu ndingenda kunzwa zviri nani but kuti vataure nokudavira zvinoenderana nembwa iyi havasi kudai kuti mama vanga vakarara here pakazosvika mbwanana dzikatanga kuvadya maziso kana kuti pavanga vakarara kudura imbwa yakaberekera pasi pedura pasaidi pedura zvezvi kutongorara kuti munhu auta senga kadonha here nekuti hapana chakawaridzwa padhaka pasi tingati isusu pakabva mama avagogo pavakapfuura vachibva kwanga vachibva kwanga kune munhu anga achisona zvinhu zvavachipfuura nepamba pemuroora vachiudza muroora kuti rega ndinokubikira chi manhanga kusvika pakazoonekwa mama ava vari kudyiwa maziso nembwanana pane nguva yakareba sei vanoti ivo hazvingawatorera 1 hour nekuti mai apa achidarika ipapoka nemwana uyu achizovingwa nemunhu arida zvinhu izvo ende mwana uyu anga sitorina tarisire kuenda ikoko akatozoenda ikoko nokuda kwokuti pane munhu ane zvaari kutsvaga zvaanoziva zvainazvo ndo pakasakanzana namai ava vakatodaro vane makore mangani ikogogwa mai kwanzani 52 vachiri kuzvinzwa vachiri mudiki vanga vane foni vakabata maoko vanga vadyiwa 1 ziso zvatotanga rimwe ziso but ranga satadi ranyadza kukuvara stere mbwanana idzi dzakura sei zvimbwanana zvisina mazuko azi hazvitorina kana 2 weeks zvaberekwa sembwanana zvidiki
zvisakana 2 weeks zvekutoti ikoko kusaidi ikoko ana utofambiri ikoko because vanozoti kune mbwa yakaita sei yakabereka amai vezvimbwana izvo vangu asipo vanga varipo asi zvimbwanana ndizvo zvaidaro Zimbabwe ine mbwa iyo ndeyavo ndeyavo vanga vasingacheme kuratidza vari kurwadza hapana kana kuchema kana kugomera kana kuita sei kungurara imbwa dzichiita sezvinoita kuti imbwa kana kuti paitika kuti mbudzi yakafa madyiro azingiita mbudzi yakafa ka hapana chinochema panoita sei ndozvavanga vari hovhiyo mimitambo kwete hatidi izvozvo but marefri asadaro so pena panga pasina apo tiripo pakapa ndi dharu pakapa right regai katinzwe kuti maripots achanyorwa namatch official pamwe chete nematimu ese anenge akamira sei ndianiko akakanganisa akakonzera kahovhiyo kuchawanda stadium mustudio mune basa zvamo umo ndinonzi maipita masomeke pawaterfalls maipetso sei vati mune basa naye maipita muno mutitori bhotore vanhu kwavo vanhu vanhu chaivo chaivo vanofamba kudzimba dzavo mukatosvika muchiti munokumbira badza kumba kwenda bhozho monzi mira chibvunzi baba vanenge vachitaurwa kuti ndini kuti zvinoita here badza riende kana ndikati kwete hapana modzokera morning kb nabhozho ndakachibata chimuti ndinonzi anyway zvamano kobulawayo ndiani aunza nyaya iyi yekuhurungwe vatete epambava okay kuti isu hatinzwisisi nanhasi hatisi kunzwisisa panzi kana pekutangira totoshaura kuti totangira papi zimbabwe tibatsireiwo vatete vaunza nyaya vari kubvunza kuti zvakaitika izvi ndizvo here vanoziva zvakaitika gogo avo ndosaka vasiri kutaura nyaya iyoyo ndinonzi pardoni musakai pashurugwi kana vachiziva kuti vati haina kumira zvakanaka here nekuti chakanaka hachirege kutaurika naibaba isabheo kana vari muchipatara vari kutaura dzimwe nyaya nekurwara kwavari kuita vasingade kutaura nyaya yokudyiwa kwawakaitwa kaziso nezvimbwanana nokuti ukashanyirwa nevanhu muri chipatara chii chakaitika taive tiri mumota mota ikazobuda murodhi vanhu tikakuvara tikadai ikarovana neimwe uri kutaura nhoroondo yekuti wararama sei vasingadi kutaura kanyemba nabhozho amai avo vakadyiwa nezvinhu zvavo musandipikisa ndinonzi madzibaba charles kumhasa ndiri padomboshava mukomana werapture yes kumhasa atonga kumhasa atonga hanzi kudiniko wewo plus 263 ine vanhu vanobata hazvisi zvimbwanana izvo zvidhoma zvavo zvanga zvakuda nyama dai vakadyiwa vose ndini Innocent Nyamindu kumandeya 2 Bermuda Honde Valley wechele yakwidza mtara baba Isabel ndinonzi madzibaba Evamo Chembe paICV pamapondera bhozho namarunga amai avo vaidyiwa nezvinhu zvavo mabasa eusiku chaiwo ndinonzi madzibaba Evamo Chembe paICV pamapondera madzibaba Evamo Chembe asi amai yaCharles Chembe ukupendere vanhu eka uyo ari kuchikwata chale Chembe vakomana ndiite happy birthday ndinonzi Willard Dafter padiana famu kwakutama Willard Dafter happy birthday po rikiti vo mamessages ari uya pana baba Isabel vazhinji vacho vari kushedzera kuti hadzisi imbwa hadzisi mbwanana ameno hadzisi imbwa idzo kanyemba nabhozho amai avo vaitodyiwa nezvikwambo zvavo zvanga zvave nenzara vainonoka kuzvipa chekudya kana zvisina chokuita nemushonga sei vasingade kunzwa nezvazvo kana vachibvunzwa panoda chidhindo apo mutsatrish mawire tinashe mawire king mambos talent wise man dr chimbowa nablessing mawire ninchemero wa Peter Zuru representing domboshava pasinyoro tires Peter panzi manje ndite seiko kwanzi tsutsura ziri kuita kudiana ziri kuita kunyangutana 20 minutes past 10 pa National FM chirongwa chiri kuendera patsogoroka the hottest mid morning show in Zimbabwe amai avo vakadyiwa newana vavo vanga vane nzara ndinonzi mai chinagana pa ushe wekunze bhozho saka tuti ndomaonera kuita vanhu sei vasiri kudaka kutaura nezvazvo nezvetsaona yakaitika iyi baba Isabel
haregete muchinjira nawo mashoko mataura wani kuti panoitika tsaona kana munhu apora kana kuti akukwanisa kutaura nezvazvo paya ichokwadi anotaura tanga tiri mumotikari takazodai ndakapesira kakuziva patakarovera pamuti ndokutomuka izvozvi chii chakaitika akutobvunza kune vamwe vanofanira kutotaura kamai avo ndaitobva kwandaibva ndibva ndapfuura nepamba pemuroora ndichibva ndapiringiswa ndikadona ndichibva ndafenda ndopandakapesira kuziva ipapo kokuti zii varoyi hatina zera navo vedu ndinonzi Edward chabvuta paguruve tingati mama ava muroyi here kuti vakangosangana netsaona aripo matsaona ekuti kune vanhu takataura last week nyaya yemwana anoti ndakapedzisira kungoshibunzwa ndichidanwa nesere murume mwana uyu anoti ndakabva ndakotsira akazobviswa tambo yaitomusunga zvokuda kusvika panguva yerufu asisazivi but munhu anorondedzera kuti ndakapedzisira apa ndichifudza mombe ndichibva ndanzwa izwi richindishedza kuti uya kuno kubva ipapo ndo pandazonzwa yes KB naBosho amai avo dai vasina kuonekwa vaitozomuka vega vanga vari pakusimbisa basa ravo ndinonzi tinotenda zinyama kwamatsika kwarusape daidzowa kazita rangu katatu tinotenda zinyama kwamatsika rusape rigiti vo ya tete vaunza nyaya mati nditete pakuita sei nditete hanzvadzi yababa murume wamai ava akashayika saka kurudzi ndingangoti kurudzi ndingangoti akafanana nemurume wamai ava nekuti iye hanzvadzi kwakaroorwa mai ava alright mukasekumu KB namukoma Bosho amai avo vanoziva zvavakabata unoti ungadyiwe ziso nembwa wakangopfavirira here ndinonzi Arnold Shutu kuruwa kwanzi nakansela Duma zviri kuitika muZimbabwe here yes zviri kuitika muZimbabwe Comrade Ketulo paStone Ridge vakachibata chimuti kuti dzvi pedu padhuze apa pahonorable Kanopula eka tumbwanana twanga turi tungani havana kutipa nhamba yezvimbwanana ndegati tsvake amai vetumbwanana vanga varipo pati vanga vasiri panagogwa vanga vakatorara zvavo twese ndo twaidya tumbwanana toga ndo twaita basa ipapo endi ito kutoziva kuti kumaziso uku kumwe kwese no kumaziso amai avo vakadyiwa nezvinhu zvavo musandipikise ndinonzi Melody wamukaseko Melody uri kupi gogo avo zvakaramba zvavaida kumuroora ngavasafe neinformation ngavaibuditse pachena tizive ndinonzi Focus Mwembe ndiri kuno kobulawayo asi kuti pane zvavaida kakuita kumuroora zvikaramba dzime muroora ikati kwete muroora ndiwaiti rudamanhanga rega ndinokubikira ameno Zimbabwe tiudzei munofunga kuti chii chakaitika Mr. KB naKule Bosho refuri wokuridza Dynamos vs Hard Rock ndiye akakonzeresa mhirizhonga ngarangwe zvakaomarara uyo ndinonzi Rushmore Toronga baba vaTrines muzezuru webocha marange muChisi Village maonero ake okay ndiri kukunzwai Rushmore Toronga baba vaTrines tinoziva kakuti panotambwa bhora rinenge richifamba rinenge richimhanya ende timu ende achitomhanyawo futi ndosaka kuEurope kwakatozoiswa VAR ichokwadi kuti refuri akati no haisi pena mamwe marefuri anenge ari kuvha vanotarisa omunza kuti enda umbonotarisa pakaTV kaya handiti womboona wotipa kuti unofungei nezvazvo kuno hatina VAR refuri akaita zvaakaita akapa chipena tena musenga ikalidha 1-0 ichibva ita 1-1 mu80 minutes bhora rakatombotambwa handiti pasara almost 10 minutes kuti bhora ripere vakatanga kukandirana zvigubhu masapota zeDynamos nemasapota dzechi Hard Rock kusvikira masapota eDynamos azopinda munhandare avo vakapindawo munhandare kana pane pamunenge musina kubatwa zvakanaka ndosaka panonyorwa report zvinyunyuto zvokuti zviendeswe kuno vanoona nezvemutambo
zoita sezvopenengurwa nokuonekwa kuti zvakaitika apa ndizvo here. Tarisai muone marefuri baba Isabel vari kususpendwa izvozvo nezifa vakawanda vanenge vasina kubata mitambo zvakanaka. Imi semasupporters hamusiri munotonga handitika munoendesa zvinyuto zvenyu. Zifa PSA yogara pasi yotarisa kuti zvakaitika ndizvo here. Kana refuri asina kubata mitambo zvakanaka uita sei mutongo wake. Saka kupwanya kwamakaita ground ndizvo here, kupinda kwamakaita munhandare ndizvo here. Timu yakanga yapiwa pena ndepi baba Bati? Hard Rock ndiyo yanga yapiwa pena. Tena musi ndiyo yakatanga kugowesa, yanga ikalidha 1-0. Hard Rock ikapiwa pena ikagowesa zvikaita 1-1. Ndo pakatanga masupporters kuita sei kukandirana zvigubhu kusvikira masupporters azopinda munhandare. Baba Isabel ndizvo zvakaitika. Makomana masupporters ngatiende kunosimbisa mutambo. Munozvinzwa kuwanda kwevanhu muground ndiko kunosimbisa kuti bhora rinakire, kwete kuwanda kwebongososo. Aiwa, regai timbonzwa mashoko anotevera. Papa Isabel, vateereri vari kuti gogo avo pane zvinhu zvavaida kakuita kumuroora zvikaramba vachibva vadyiwa nezvinhu zvavo. Munoti kudini nazvo? ndo zviri kufunga vanhu mukoma KB. Chiri kukonzeresa vanhu ndofunga chinenge chekuti wai vachiramba vakanyarara, wai vasingateereri zvakamboitika. Vanhu havachanzwisisi kuti chii. Uyezve munhu ungasvika iripa ukabayiwa netsono kana kubayiwa nemunzwa unotonzwa kuti pane zviri kuitika kana kutochema kuratidza kurwadziwa kwenyama. Wai pavairuma varemba vakanyarara tu ko foni yanga iri mumaoko kuzoita simba riri kurwisa foni kuti isabude mumaoko kutadza kubvisa imbwa. Kuti hapana pavaidyiwa ziso, hapana here itsinga inoenda kakuruoko yakakanganisika zvakazopaka kuti varambe wakabata foni isingabvisike. Ko tsinga iyi yaita here kuti vasanzwe kuti vari kudyiwa nembwa? Amen. Kungofungidzira baba Isabel, kungofungidzira. Mawani pane nyaya. Mukuwasha wenyu mukuwasha agerina chihera ndikada kubvunza zvekuti vakuwasha vangu makawanda sei munyika umu. Ababandi ndomuka nangofane mari nokuti isusu takabereka tine mhuri. Munhu wese agerina chihera kana uchitaura neni kubva nhasi iti tezvara vabhozho kwete bhozho vabhozho vese vakagerina chihera. Kwenyu hakuna kanyemba apa muna kana tezvara apa vakuwasha. Ini ndichitaura vakandikwaza ndichidavira. Regai ndikudzei ava ndiye mai vangu ka ndikule ndinovaziva ka apa muna kana tezvara bvunzai nini. KB na bhozho amai avo vakadyiwa nezvinhu zvavo ndinonzi Judith mazvazva kwagutu kwabhasera. Chinoshamisa baba Isabel, munhu akakuvara anochema pamwe vanga vasati vakunzwa peni pavaidyiwa, pamwe peni yakazouya vakuchipatara kuti havana kuzochema vakuchipatara. Arege tifambe nayo. Ndoda kutozama kutaura navo. Okay, ndoda kuzama kutaura navo. Ine ndichataura navo. Tinotenda fafaidza chimwe tozopinda kamuchitoro. Ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba. Mamukaseko ona repo matini matinyanya chimutima kabata ona repo njaje wamukaseko chafucho geti for geti chaduka pamucheni na bosi somunyati boss matishi ndisikakanga timu renga rakaungana nezuru vachipemberera bava direkanga remukobana ronzi time olipa aiwa vanga uri pazindoga pawaso avakobana vaifaya dai vachifara vachida tinokutenda MS maipemberera birthday remukobana muningine wangu uyo ndisikakanga ndimba ranga riripo tina shegotora akabara siridzai avosokanga varipo avana gogochiro aiwa ndinokutenda muri yaZimbabwe. Paka mapisa shaku mapisa chiri kuti kudini papa inzwai nyaya dziri pana paZimbabwe ngatibatsirane mukurarama. Tiri vanhu vanogara pamwe chete tichionesana. Pane amai vakaroorwa ndokubva vaita vana vavo murume wavo vachibva afa. Murume wavo mafiro akaita akafira kumunda. Munhu aichaka mombe ndiyakaona vakadona vachiratidza kuti vanga nechigubhu chavo chemvura, chigubhu chavo chemahewu, zviya zvekuita nemombe dzavo vakazooneka vakadona. Munhu akamhanya, baba vakatorwa vakaiswa kumochari, vakaenda postmortem, pakabuda nyaya yekunzi vanga vane chirwere chemwoyo. Ndo yakabuda. Amai ava vachibva vasara lega vaigara nevazukuru vana vevanakomana. But vanasikana vavo vakaroorwa munzvimbo dzavo vari vanasikana kuda kuita ivo vatatu, vanakomana vaviri, vakomana ava vative nemisha yavo. But mbuya ava kubva mazuva akashaika baba vepamba apa vakabva vapiwa vana nevanakomana vavo, vari vanakomana vaviri ava vakabva vaindisa vanakomana vavo vaviri zvakare, umwe ane 12 years naane 9 years. Ndo vanogara nambuya pamba pavo. Daniel Shiwiri Benifo wakachwemba communication zvakazoitika ndezvekuti inzwai muri yeZimbabwe vanakomana ava vane vamwe vana vavainavo
mbuya ava vaiti vakarwara mukanzwa kuti vaita serious vanhu vafonirwa vanakomana vanasikana kunze dai mauya mazama kuita plani mai vaendisewo kuchipatara marwariro ava kuita haachaiti vachingogara pasi kungosvika uku pavari vanakomana vanonzwa kuti kumba kwavo kune mwana afa kuchingofiwa chete mai vanomuka vanopora saka vanakomana varipo 2 ava mai vakarwara kaviri but pavaingoenda chete aingotanga kusvika chete kuda kunozama kunobatsira mai kumba kwake aifonirwa kunzi mwana adona mwana obva afa so vanakomana vari vaviri vese vanakomana vakavaita sei vana vakafirwa nevana vese iko zvino zvakazvatanga ndezvekuti amai vakabva varwara kudaro vakomana vakuita senge kuti vakutya kuti mai vakarwara vaisvika kuenda mwanasikana akaroorwa achibva enda kunoona mai vake achinosvika kuna mai vake mai vanokuita serious iyai vakangokora kasvika zvokumuka sokuti ndakunzwa zviri nani mwana uyu vatiti mwana vakuti ndakunzwa zviri nani mwana ndakatanga kurwadziwa nemusoro aenda kunoona mai hati pakiriniki padhuze ndokuenda pakiriniki kiriniki yesu kanzi munhu atori serious uyu ngaendeso chipatara chihombe achinosvika chipatara chihombe mwana achivaita sei achibva afa toita sei mwana afa vanhu vakutotumirwa nemukuwasha akutozivisa unzi mudzimai wake wakanga aenda kunoona mai vake ndiye azofa akafa asati adzokera kumba mutumi watakurwa ngauendeswe nokuti mwana akaroorwa anovigwawo kumba kwake chikonzero chivanhu chinoti atori mai kumba kwake anofanira kunovigwa kupi kumba kwake vanhu vaendesa mutumbi watakurwa svika hama dzekumwanakadzi dziriko hama dzemukwasha dziripo mutumbi waiswa mumba munozviziva kuti kumusha kana mutumbi wechikwa unoiswa mumba waiswa mumba mutumbi vanhu vechikuru vanenge vachiimba varimo imomo mangwana kuseni vari kunoita pamusoro pekofini vari kuona pakaisirwa pupu pamusoro pekofini ndiani veukama vese kusanganisira hama dzemwana ashaika nevakuwasha vakati ngatimbofambai zvikanzi tinofamba sei iko zvinozvi mutumbi utori panapa uyu tikarara tisina kuga mutumbi nhasi zvinoita here pachibva pakandirano mashoko zvokuti mutumbi wakatakurwa zvakare uchibva wadzorerwa kupi kumochari wadzorerwa kumochari nokuti vanga vasati vatara guva mutumbi wakazoita 2 days uri kumochari hama dzemukadzi dzichivedzera kuti mwana wedu tiri kuona sekuti akaurawa saka ngatifambei hama dzemukadzi dzachitori kumberi but munhu akazotsvaka dzaiko hama dzemurume ndiaitungamidzwa kuti aite zvakaona chikonze paida mari pese ndokutsvaga mubatsiri nokuunganidza zvinhu zvese vachibva vanzi nemubatsiri tokumbira kuti munotora mutumbi mobva mauya nawo pamuchauya nawo pane zvatoda kuita but pane zvachada kuita muchazoona chokwadi chichabuda pamusoro peutumbi uyu but zvandiri kuita panapa tinoda kuita zvekudzorera kuti muone mega zviri kuitika asi chonada kukuvimbisai ndechekuti hapana mutorwa akakanganisa mwana uyu ropa ringatadza kufanana asi zvakaitwa muukama vanhu havana kunzwisisa shoko rokuti ropa ringatadza kusiyana nokuti amai vangu inini iye hama yangu but ropa rangu neramai vangu rinogona kusiyana nekuti haisi hama yangu pakataurwa mashoko zvikanzi itai zvese zvamunogona tarwadziwa nenyaya yemwana uyu vakunovigwa kuchibva kwaitwa zvakaitwa kubva kwaitwa zvakaitwa vanhu vachibva vanoviga mangwana makuseni amai vake mwanasikana uyu vachibva dona ipapo chii chakuitika amai achibva takurwa amai achiendesa kuchipatara vaendesa kuchipatara vanhu pakatakurwa vaendesa kuenda kuchipatara mwana akatosarira machida sei vachiviga vachibva vaviga kudaro vamwe veukama vakati handi tinoita sei so mai ava vakafa vari munhu aitaura vachiti ndiri kubayiwa but zvandiri kuona panapa ndiri kuona mwana wangu ari kundirova but haasi kusvika pandiri ndiri kuona maoko ake ari kuzama kundirova but haasi kusvika pandiri so vachitaura kusvika munhu ndiye sarai vafa kudaro hama dzamai ava dzinova ndo dzakatanga kutaura mashoko ekuti tsvakai mubatsiri plus kana pane zvinogona kuitika ngazviitwe vachibva kutotanga kutaura kuti kwanzizvo matsvagiri mubatsiri onei kana muri kutotsvaga mubatsiri
iko zvikanzi nemubatsiri inini zvandaita panapa ndaita zvinhu zvokuti muone zvinhu zvakaitika pakufa kwemwanasikana. So veukama vega papa vatanga kurwisana kubva kuva kuwasha kusvika ukama veukama vacho zvakare vamwe vaishevedzera kuti kana variwo vakakonzesa rufu rwemwana ngafi vamwe vachishevedzera kuti atiite izvozvo. So pakazopedzisira paita zvekushedzwa mapurisa pamusoro pekuti vanhu vamwe vasiri veukama vanga vakutya kuuya pakaungana vanhu nekuti pese pavangogara chete yaive noise yanga iripo. Pakatozosvika makunze munhu wacho akanga ashedzwa kuti abatsirwe akazotozvekutotiza ipapo mushure mekutoti angada kutorwiswa futi nechi nevanhu vachinzi vakonzesa kanzi aiwa inini zviya zvekuti amai vakazoita sei handizivi but ini chandakaita chete ndechekuti zvamakandidana kuti nditaure pamusoro pekuti chii chakaitika pamwana ndo zvandakaita nanhasi handisati ndatoziva kutoti zvandakaita ndo zvakonzeresa here mai but ndakaita zvinoita kuti chii muone zvakaitika pamwana. Saka amai avo zvakare vatori mumochari avigwa akavigwa chii mwanasikana akavigirwa kumba kwemurume wake akavigirwa kumba kwemurume wake vatakamutanga uya pamba achibva adzorirwa zvakare mushure mekuti paitika chiratidzo chokuti mumba mune kofini makarara vanhu muri kuonekwa pamusoro pekofini paine kachimbuzi karipo zvotiratidza kuti uyu munhu uyu. Baba Isabel, painzi amai vari kurwara vanakomana vakasvika kunoona amai kumba kwevanakomana kwaitika rufu vanhu havana kuzoonera kuti pane zviri kuitika vanhu vaingotera semakungo chinotika vanhu ngoba kebhindi chekuti vanhu vanosvika pakutanga kutaura kuti ngatitange zvakati nokuti vanenge vatogara vaine fe ende panozoitika zvinhu zvekupedzisira zvinooneka izvika mumafamilies umwe munenge matogara kuine vamwe vanotoziva kunyange pasati paitika chinhu kuti nengi mufamily medu hana kunaka but vanhu vanenge vachisvika ndochitanga sei ende mutemo wenyika yedu unotaura kuti izvo ukangoenda mauchuchu kungosvika uchiti zvakati mukati wacho hazviita nomusiya panzi. Aunza nyaya pachimuti ndiani kubvaka kumapisa mukuwasha muridzi wemukadzi hanzi kudini aiwa zviri kuitika muridzi rwandakaroora inini hachazvizivi nanhasi pane mhungi mishonga pane kurwisana vamwe vanoti ndindire dambudziko ivo vamwe vachipanana dambudziko vega saka ini ndiri kubva mukuchema nanhasi hatisatapedza kuchema but nyaya dzacho zviri kuwanda. Tofanira kuita sei? Mukwasha akashayikirwa anga ane mhuri yakura sei anga ne vana 2 vatosara vakura sei vana kuzvinezvo vese vari pasi pegrade 7 ya zvakaoma. Zimbabwe muri kunzwa chiri kubvaka kumati imati south mapisa takambeke tiriko tanga tiriko ndokwakaitirwa kama celebrations independence zimwe 46 hai ya zvakaoma. Saka kuti amai ava ndo vaikonzera kurwara kwemwanasikana akazofa uyu pamwe chete nekufa kwevazukuru. Pakutaurwa pazuka hapana chakazobuda chikonzero mubatsiri akatozopesera pakutobudawo achiti kana magadzikana mauda tozotaura tichionesana kuti zvakabva papi nekuenda papi pane zvamakandituma ansa yangu ndeipi zvekuita zvakaita mai ava ndo ansa yangu here kana kuti kune zvimwe zvichaya kumashure vabva vaparadzana apo mukuwasha ari pakati amai vamai vemukadzi vafa mukadzi wake afa. Ya pakaipa Munex ari kumasvingo hanzi kekeke kuseka kwepa WhatsApp zvimbwanana zvakaramba nyama yemurora zvikati toda yako ndosaka vakadyiwa gogo avo ndinonzi Munex ndiri kumasvingo kuri seko kumasvingo nhasi Zimbabwe titendereka timbokwaniseka kutengesa kuitira kuti kwaniseka kubhadhara marensi tinavo kavasawira vedu veDMR Earth Moving Training Specialist ichikumbuka kuti makomedwa nako kanyumbo kamwe kano Papa Isabel vamatata ari kupiko DT bayo mudimba vanomuziva zvake kukomana kana kukamudana akasvika panzvimbo anopedza manje achabura zvitsva anonokika tinomuziva anouya makangorivara pe manje saka garai makagadzirira. Tinotenda Zimbabwe zvikanzi kanyemba nabhozho mamuka sei amai avo dai vakatodyiwa musoro wese havana kana basa muroyi ngaafe tiwane magariro akanaka. Ndishedzevo kakatatu mwanasikana wangu anonzi Mai Gomba ari paMount Gombori ndinonzi Mai Craig pachawo makuchinhoi Mai Gomba pa Mount Gomori hanzi wakachibata chimuti kuti dzvi po rikiti bvo. Tofunga kuti mama vanogona vakatoroyiwawo zviri kwese zvinogona kuitika ai ya pakaipa dzimwe dzekuwa ndizvo saka vanenge vasingaziva here kuti chii chakaitika pavanhu havazivi kana vasingazivi vanotauri ya pakaipa
zvikwambo zvavo amai amasafedha chairo zvikwambo zvavo izvo vari kudi kutaura zvakaitika ndinonzi nyasha nyakuchena paziko ndimutsiroka mama vangu mai nyakuchena pakatena baba Isabel ani zvikwambo zvavo izvo sei vasingataure ndezvavo zvakaitika zvavo zvinodya here muridzi ameno kanganiko baba Isabel kamunotaura nyaya yezvikwambo panapa tibatsirewo vanazvo zvinorodya here muridzi avaiwe konyaya yekuti pamwe gogo vakaroiwa iri kubva kupi naye baba Isabel koiyo yokuti zvinhu zvavo iri kubva kupi dzinobva kuvanhu yangochinya zvikanzi pamwe vakaroiwa gogo vanotaura sei vakaroiwa Zimbabwe tibatsirei tinzwe machinzwa kachepachi ihurungwe pamwe chete nemapisa munoti kudini ko isai ziso ragogo avo pachannel apo tirione vanoshereketa amai avo muroi uyo ndinonzi Dhuga Dhola pamandara avateereri avaiwe morning KB naBhozho hadzisi imbwa idzo zvinhu zvavo izvo ndinonzi Cosmas Andrea kwazvimba pamhako nditewo kapfo mudhara wangu Enwere Mkachi kwa Manoti Makachi kwa Manoti po rikiti vo tinzweka Reserve Bank of Zimbabwe kubudikidza kane Mazigi Desmond Fresh Products neInbugs the future of money tinotenda nai Kanyemba naBhozho nyaya yamataura iyo yekuhurungwe handa ine 2 weeks inenge yakutodya nyama here dzinenge dzatosvinura here pane nyaya ndini musvinu pamutare pachikanga baba Isabel zvimwe zvinenge zvisati zvanyatsosunura baba bati zvimwe zvinenge zvakusunura zvimwe zvisati zvasunura zvakutodya nyama ameno pane nyaya era aiwa pane nyaya apa handa dzine 2 weeks dzinenge dzakutodya nyama here dzinenge dzatosvinura here pane nyaya apo ndinonzi musvinu pamutare pachikanga mubvunzo uyu uri kurema mubvunzo uyu wativhura zvakawanda mupakamiso ini seke Zhakata mushaya Hama village ndakachibata chemuti musakangano kaZimbabwe kuti nhasi nenguva dza3 o'clock sports department ichakupaika mutambo pakati peCape United versus FC Platinum kubva kakurufaro stadium live pachimuti mangwana as we celebrate Africa Day. Yes, National FM ichaita simulcast ne Radio Mozambique Maputo ticha broadcaster pamwe chete kane Radio Mozambique Maputo apo tiri kupemberera Africa Day mangwana kubva nenguva dza2 o'clock masikati ndisu tega tine chimuti nepfenyuro inoteererwa nedzimwe nepfenyuro. National FM pamwe chete kane Radio Mozambique Maputo tinenge tichitsudzura tinenge tichibroadcaster pamwe chete mangwana as we celebrate Africa Day kutanga nenguva dza2 masikati tomorrow baba Isabel. Unozodei zakaronge chimutichi Bhozho naBhonzo amai avo vekufa vakaitirwa back to sender tsvatu hanzi vanga vanetsa nokutsvaira mhuri nyika yaparara baba tsvai vazukuru tsvai mwanasikana tsvai kuseka nhamo serugare hutsinye here wevabereki vanorwadzisa chokwadi. Ndakachibata chimuti ndinonzi Cynthia Musenda kunonzi kuBodensia Germany ndiitira ukapfo katatu kuna baba vangu John Masenda vakachibata chimuti padema apo John Masenda padema po rikiti vo Cynthia Masenda ari kunonzi kuBodensia kuGermany chimuti chakabatwa kumana amakedosa handina hangu kuda kuzvitaura but ndiri kunzwa voice ramakenosa rine kakuchema kachaitika kuma55 aiwa Kanyemba chiporota chako muzukuru ndakachiramba ichi chikuita sei futi uri kunamata zvakanaka zuva rekupedza munamato unenge wakurasika sei handisi kumborasika saka pari kurasika sei hamuna kuzvinzwa kuti voice ramakenosa rine kakukeka kudai kukakuchema shungu nehasha pane zvakaitika ndo zvine kakukeka kevoice kwete kuti timu icharohwa alright ndafunga kuti pamwe maresults achabuda after 5 ayo maresults akanaka ane chigaro chakadziswa chiri kudziya munoti capture kwete pamusoro nhasi
nasi aiwe utomboisa maoko ka eheka kuna mambo chifu nyakuchena ayo vepamudzi apa madzimambo angu kwazisishweteka ndizozo motoratidza kana bhodi chedu fanira kuchisheka kuti ngorwa maoko but mambo wechidiki ka mambo wechidiki tokunongomutishi wagwadi but isho ukazozoenda kuseruwa mukoma simba rasemidzi dhumadhuma navo kwatanga tiri uko kuchesa wapa dz apa akabata chimuti but pane zvandoda kutaura mukoma KB vanhu vemamabhendi vane mabhendi vanoda kuzofadza vanhu vakomana gadzirai zvinhu zvenyu nokuti pamunoda kuunganidza vanhu muchitamba zvinhu zvezvi pana kufarwa show yandakaona yavabati vajehovha show yandakaona yaMathias Mere kana uni kashow kako kakadhakwadhakwa akakutangira kumberi aupinde paseji muri kuti maartist ngavapolishe performance ngavagadzirise zvinhu kuitira kuti because pavanenge vakamira vanhu muri paseji paya vanenge vachitokujajai kuti makamereka papi munogona papi muchidzika ipapo Mathias akata kujamba pasteji atia kuti wabuda nekukopa chidza azviite kuda kuita kupi we wanna party Mathias we wanna party apa kubudisa damba refu musi wa 13 June handiti ane damba refu iri akatobvatuudza kuti ave kuno kunda kufarirai uyai tisangane mukoma Ignatius Mogeni chombo pachinhoyapo ndozoti munenge vakachibata chimuti aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe pamitambo yakatambuka pakupera kwesvondo match day number 14 Casolaga Premier Soccer League musi wemugovera Rangers College yakarova kasimba bhora 4-1 Rangers College 4 simba bhora 1 kurufaro Agama neZPC kariba kuwadzanayi 1-1 ngezi Platinum Stars ikagogodza Bulawayo Chiefs kubaobab 4-2 kuzoti Chicken Inn ikarowa neScotland FC 2-0 neZulu FC Hunters neTail 1 kuHart Stadium kuWaterfalls mutambo wakapera 1-1 then Hard Rock neDynamos baba Isabel atidi mirizhonga munhandare zvakaoma atidi mirizhonga munhandare kubhura kumutambo wekushamwari unoenda nemhuri yes unoenda nehama neshamwari timu yongo chisapota neyenge chitapota uyo muchipedza ipapo munofanira kuti hwagana kuti watana maoko kuti mangwana tichaona zvichaitika mukaziva kuti kubhora kunhandare kune 3 results ichokwadi win draw kana lose ukadaro unenge wapedza handiti ndinofunga kuti Premier Soccer League ichatarisisa ichamirira kama reports achanyorwa nemateams ese uye match officials kuitira kuti vatore kamatano handitika ekufaindisa pamwechete nekupaka mutongo pane zvakaitika kunhandare kuchawanda neZuro baba Isabel ground rakanaka kudaro rinosvibiswa nevanhu vauya kuzoona baba Isabel kana pane pausina kuwirirana napo nyorai kama reports handiti paitwe tsvakurudzo handitika poonekwa kuti zvakaitwa izvi ndizvo here kana zvisirizvo mutongo unopiwa kumunhu anenge asina kufambisa basa mune zvakanaka kuti Mwari vapindire kune vakasanganisa unekuda kukuwara kuti vararame mune zvakanaka vakurumbidze kupora then mwe mutambo wakatambwa neZuro kusakubva Manica Diamonds New Highlanders New Triangle United 0 Mos FC 2 kuGibo nasi kuri kutamba Cape United versus FC Platinum kuRufaro Stadium munofanira kutohwina ana mainosa nokuti mukatadza kuhwina apa muri kuona kuti vakomana vengezi Platinum Stars vari kufemera mugotsi so mamiriro akaita logo yedu top 5 Hard Rock 13 games 27 points Cape United 13 games 27 points kuzoti ngezi Platinum Stars 14 games 26 points Scotland FC 14 games 25 points then Rangers College 14 games 25 points matinongovazivisa then tichirwa pasi tichienda nyaya ndinayi pana pamukoma KB chiziviso nezviri kuitika mukati menzvimbo inoshevedzera kuti Delport road yeDelport kuEpworth mushure mechitiko chakaitika musi weMonday pakatsikwa amai nemwana wavo nemotokari wangu mapurisa vakazosvika but vakasara kuenda nevanhu vanga vatofa
vachitaura kuti iwo nzvimbo iyoyo wongu motokari dzinofamba, asi vanhu pachavo mhuri yezimbabwe panoonekwa chiti ndakakwanisa kutaura nemamwe madhiraivha vanoti nzvimbo iyi kana uchinge wasvika itofamba necaution, nokuti vanhu vari munzira iyi havabude murodhi vakawanda vacho. Taakutaura pane vanhu varipo vapenyu vari kurarama izvozvo tisingazive kuti apa chii chakaitika, but pane vasara 1 vanhu vemabhasikoro rodhi yeEpworth vanoita makwikwi nemotokari, Hey, havabude murodhi. Mota padzinopesana rodhi inofanira kuita diki chikonzero, mota ihombe, bhasikoro ukangoisiyira nemotokari padiki diki unogona kudonha kunyange usina kudhomwa, ndizvozvo. nokuti chinhu chidiki havabudi murodhi. Pabva pataurwa zvakare nzvimbo inoshevedzwa kuti pacorner store, vanhu vari pacorner store vanotoridzirwa huta, kana vasina kuridzirwa huta havabude. Ya, Unotogona uchiwa vanotuka vanhu vari motokari munhu here, asi ari kufamba netsoka. Munhu waari kutaura izvozvo ndiye munhu ane motokari, asi zvinhu zviviri izvi zvikagumana pane chimwe chinokuvara. ichokwadi. Wai tisingakoshese upenyu hwedu? Nzvimbo dzatiri kutaura idzi ndo nzvimbo dzatakwanisa kutaura, but Zimbabwe yese pane munhu pese remekedza upenyu hwako. Motokari haifani kukuguma ichifamba. Yes, vemotikari ngavakoshese vanhu vari kufamba netsoka, Ichokwadi. vanhu vari kufamba nemabhasikoro. Ehe. Ivo vemabhasikoro ngavakoshese vanhu vari kufamba netsoka, vanhu vari kufamba nemotikari. Zvimwe chetezvo nevanhu vari kufamba netsoka ngavatevedzere mitemo yepamugwagwa kuitira kuti tiite sei tikoshese upenyu. Tine urombo nezvakaitika. Tiri kunzwa kuti baba Isabel pakaitika tsaona amai ava vaizvifambirwa zvavo vachibva vazorohwa kana motikari yanga ita head on nemwe motikari. Zvakaoma chokwadi. Sudzurai baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba paka Harare Western. Ichi mukoma KB nezuro makamboti ati mekuyambira vanhu pane nyaya dzinouya mumameseji mumafoni, mawina tractor, mawina stand, muri kunzi mawina tiketi rekuenda kunyika yekwakati nemunhu wausingazivi, asi zvinongoya pafoni 10 euro shiwiri bini fo wakachiwemba kimenikiyasha. Pane munhu akasenda message kune vamwe mai kana kuti kune imwe mburi iri mukati menzvimbo yeWesley. Wesley. Yeah. Okay. Svikanzi mawina stand, makorokotoi mawina stand. Svikanzi andina kwandaka apply stand. Svikanzi aiwazve zvinoita kanzuro ndezvekuti izvo inongotora mazita evanhu ichibaisa pamawaiting list. Saka ndo malaki nezvimwe zvinoitika. Saka pari kudiwa mari yota yo 780 US. Mawina stand. Mawina stand. Yakakura seiko stand. Apo andotsoka bambesha bezi kuti yakakura sei. Right. Svikanzi uyai mtown tisangane pane imwe mari inodiwa. Svikanzi nguva yekuya mtown handina, chouyai mimi. Good. Ndobva varunga madhambiro kuchiti madhambiro kuiti mutauri kwa madhende ndokubva wangana vanhu pasina nguva kwedikidiki mukoma KP munhu angatopindira apa Wesley vakomana vanga vatoronga vatoungana jimono. Tiudze Imimi muri vekambani ipi munowinisa vanhu vasina kuuya kukambani yenyu, vasina kupinda mucompetition kungomuka vakawina. Right. Isusu zvatinoita nditori nemakambani andinosevenza ndo pandakatora mazita ndobva ndamatanga kudaidaida. Skanzi saka munenge muda kuzoita sei? Kambani yacho ndeipi yanga isingabude. So pandakazobva panzvimbo iyi ndakabva panzvimbo iyi vanhu vasati vaenda kumapurisa vanenge vakamirira kutaura kuno kwati takamirira kuti tinzwe kuti pavakazoenda kumapurisa chii chakabuda. Akakwanisa here kutaura nzvimbo yakutaura kuti kambani yandinoshandira uyezve vanhu vangandi vamwe vakarova mari. Nekuti nyaya dzinoitika kakawanda. Baba Isabel, fungai kuti munhu uyu akafonerwa achinzi wawina stand. Dai akangoita kabapuro kuti chokwadi ndawina stand. Regai ndinosangana nemunhu uyu. 780 US dollars. Hey, itsvage nyaya iyo munzwe kuti yasvika papi. Munhu uye zvakaendeswa kumapurisa akazobudisa mashoko ekuti kudini. Regai katimbonzwa muri yeZimbabwe kuti vanoti kudiniko neicho chekuhwina kwanga kwaita munhu wekuWesley. Nhubu ngadzibatwe. Anoiwanepi mari yokuhwinisa vanhu vasingazivi masendi. Tikavati vanhu vakawanda vakangwara seavo matsotsi anopera. Mutsa musikana wangu Grace Gubuje nevana namai vangu Maideni nevagari vekubangure kubhuya vose
vakuru vekanzuro yekuEpworth tinzwa kuti hapana here zvavanokwanisika kuita pakonaswepa kuitira kuti vanhu vapiwe nzvimbo dzekutengesera dzakanaka, motikari dziwanewo pekufamba, nokuti mukadaka kuita nharo nesimbi idzi chokwadi mota inofanira kubuda murodhi kuenda kune vanhu vari kutengesa. kwete kuti vanhu ndivo vanopinda munzira inenge ichifamba motikari vachitengesa imomo. hazvi mitambo iri kuenderera mberi. match day number 15 Saturday 30 May 2026, Dynamos versus Ngezi Platinum Stars kuRufaro, Mos FC versus Hard Rock kuNgoni Stadium Sunday 31 May 2026, Highlanders versus FC Platinum ku Barberfield Stadium, ZPC Karibe chabvina na Chicken Inn ku Nyamunga, FC Platinum versus Rangers College ku Mandava, Tel 1 versus Agama ku Ascot, then Simba Bora versus Triangle United ku Wadzanai, Scotland FC versus Cape United ku National Sports Stadium. Right, ndio pari kuvhurwa ka toda kumboita 1-2 testing kuti sezvo National Sports Stadium yange yavharwa kwenguva yakareba ichirohwa marenovations basa rakaitwa imomo rakafamba mune zvakanaka here. Ndosaka kamutambo weScotland FC versus Cape United uri kutambirwa ka ku National Sports Stadium musi weSunday 31 May 2026. Ende uri kuvhurwa netimu dzinogona idefeat yeCape United iyoyo. izvo zvitauro nokuti matimu anogona kuchange kune bhora rinonakidza. Asi inini mungambiti yedenga kubhora ratambwa here, ndiri kuratidza kubhora raperere kustora kupi arisati ratambwa Chiko arisati ratambwa asi tinenge taoneswa zviri mberi. Sorry Baba Isabel, Monday 1 June 2026, Bulawayo Chiefs versus Manika Diamonds ku Barberfield Stadium. Ndo kumira kuleta mafixtures ya match day number 15. Ito ya kusowe anditika tinyaso kukushandira kuitira kuti mukwanise kutodropa pa mutambo we Scotland FC, otherwise Cape United intindi muri waka mutambo omwewo mune nharo here bosi sakupanya watozviziva izvozvo katiwaka akanakumira mushe right kona panonozoti katibu akanakumira musha. Rega titi makorokoto amhlope congratulations kuchikwata cheMamelodi Sundowns ndo chakasimudza kamukombe weCAF Champions League nezuro mushure kame kudrowa kane chikwata cheAF right fa 1-1. So Mamelodi Sundowns yakabva yawina ka 2-1 pa aggregate ndio wakasimudza kamukombe uyu. Wow, mushure kame 10 years vachingoedza chete zvichiramba, saka vanenge vane 2 master pamajezi avo mushure mekusimudza kamukombe iyi right kaviri. Tinoti makorokoto amhlope congratulations. Kuzoti Arsenal ndiyo yakasimudza kamukombe last week chaiyo nezuro yakazorova ka Crystal Palace 2-1 pamutambo wakatamba apo pawakapiwa kamukombe wavo wokutamba mune zvakanaka vachihwina zvekare ka 2025-2026 league yeku England. chitungwiza yekuti zokune munhu akashayika ashayika kudaro vanhu vachibva vati no anofanira kuti anovigwa. Munhu akuenda kunovigwa vasvika kumakuva munhu kuti avigwe pakabva paita munhu akabudirwa nemudzimu ari mukati mekutaura chinzi ndiani kumudzimu abuda zvikanzi amundizivi here. So shoko raitaura chichinzizwa hamufaniri kuti murasirire munhu uyu, munofanira kuti aende kumusha, aende kunovigwa kumusha. Vamwe vakati vamwe munoziva pana vanhu vakawanda vanotaura zvakasiyana. Vamwe vaitaura mashoko kuti kana mudzimu uyu wanga uripo waregere munhu achimbosvika pakufa Wadii kumuchengeta. Vamwe vachitevedzera kuti idhimoni, vamwe vachitevedzera kuti zvipambwere chii no mudzimu uchibva wazoenda. Mudzimu waenda kudaro vanhu vakazama kunetsanetsana vari kati mukubvunza nyayo kusvika vati ngatiomberere zvakare mudzimu udzoke unyatsotudza zvakamira sei. Mudzimu vakazama kuita zvavada kuita but mudzimu anoda sei hauna kuti yakwana nguva yekuti kunozvo vakuda zvakare chimusina chinoda kunoisa kofini mukati chete tatitaridza kuti chaoda kunopinza kofini mukati. Mudzimu wetugu zvakare wega muranda uyu ndobva asimuka nemudzimu wake ndo kunopinda kuva macho. Akati uku munhu afanira kuti avigwe kuno, anofanira kuti aende kumusha. Ende chokwadi kubva ipapo hapana munhu akazovigwa wakagara tengo risiri zvaitwa zvese vakabva vatotora mutumbi ndobva wadzoreerwa zvakare kumochwa then wozoenda kumusha kuenda sei kwaunovigwa. Munhu anga ashaya uyu munhu rudzii? Munhukadzi kufa kwake mungazive kuti chii chakaitika? no akafana nenzira yeaccident. Yes. Okay. Baba Isabel, munhu akabudirwa Yes. kuti musarasirire munhu Musarasirire munhu ngarege kuvigwa muno, aifanira kuvigwa muHarare. afanira kuvigwa muHarare zvikanzi ngaende unovigwa kumusha. Musha. Saka mutumbo wakatozoenda kumusha. Watozoenda kumusha. Apo guva ranga ratotengwa. Wakatotengwa.
munhu aitoda kutoti bhokisi ritodzikiswa zvikanzi kwete. hey So panyaya iyi manje andizivi kuti chivanhu chakafanana necho chiripo here, sokuti kana pabuda mudzimu uchiti musaita izvi, kana kuti iye mupenyu wacho akafa wachona akasiya taura kuti ita izvi, zvinofanira kupikiswa here kana kuti ase ende kuti muzvizive kuti zviri kutaurwa nezvechokwadi chii chamunenge maona. iye mufi pane here mashoko akasiya taura kuti ndiri kudaka kuti ndinovigirwa kumusha? Hatina mashoko atiri kugamuchira akabva kumusha, akabva kumufi. Mashoko akangotaka kubuda, vanhu vese vakarongeka pane zvavaita, asi mashoko akangobuda pakataka kubuda mudzimu kuno mumwe. Mataura pamataura nyaya iyi kuti mudzimai uyu akaita tsaona, akaita accident achibva azofa ari munzira kuenda kurufu. Chokwadi. hey muri yeZimbabwe muri kunzwa kachakaitika icho chekuti munhu aidaka kuvigwa, pane munhu akazobudirwa zvikanzi hazvite kuti murarasire munhu anofanira kuti aende kunovigwa kumusha. Vanhu vakapikisana zvikanzi aiwa munhu ngaavigwe, tatotenga guva kudhara. Munhu uya achibva topinda mugwemo makagara muguva zvikanzi ane nharo ngaaite, ngadzikise kakofini. Vanhu vaka motivational quote of the day kana kuti mafarira vhidhiyo rachikungu tiri kumapasuwa kana coach Brian Ngosi ari kuti kutabzukira kuoneka uchiseka muntu anenge achiesezera mazi bichiramba, iwepo uri kumuseka wacho ungooneka ka urakalira manja. Amwewo anifamba nkati mamvura inenge chibvumba anikuza mamiriro ya bzinthu. Kutabzukira kuoneka uchiseka muntu anenge achiesezera mazi bichiramba, iwepo uri kumuseka wacho uchioneka urakalira manja. Amwewo anifamba nkati mamvura inenge chibvumba ankuza mamiriro ya bzinthu. Madness is laughing at someone who is making an effort and failing when you are not even putting an effort. Those that walk in the rain will forever have a different experience to tell. Madness is laughing at someone who is making an effort and failing when you are not even putting an effort. Those that walk in the rain will forever have a different experience to tell. Kurwara kunobva pakuseka munhu anenge achiedza kushanda nesimba asi zvinhu zvake zvichiramba, nyakuseka wacho pasina chaanenge achiita. Kune vanofamba mukati memvura inenge ichinaya vanotaura mamiriro ezvinhu. Kurwara kunobva pakuseka munhu anenge achiedza kushanda nesimba asi zvinhu zvake zvichiramba, nyakuseka wacho pasina chaanenge achiita. Kune vanofamba mukati memvura inenge ichinaya vanotaura mamiriro ezvinhu. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna coach Brian Ngosi. Nangoti ningoti oturu mukati machirongwa chino motivational quote of the day nsiku ya lero uno ka Monday 25 May 2026 Africa Day mu Africa pabodzi kana dziko ra Zimbabwe. Seko constable muganu, constable musiwa, chimutaka bale kuti mukoma KB ndine nyaya ndinayo pana. Ye mwana anogara na amai vake, baba vake vakafa. Okay? Mwana uyu akashiridza hama dzamai vake. Ndokudzigarisa pasi. Zvikanzi baba vakafa. Ini ndina 25 years. Ndinoda kutoroora mukadzi uye pano. Ane babewo pano ndini. Kwete kuti amai mukadzi wangu. Asi ndikuunze mukadzi wangu pano ndiye choshandira mai vangu. Vakandirira ndozviziva. Cool. Asi shoko renda kushiredzera pano nderekuti panapa ndikuna unotenderera udzai hama yenyu kana ine zvayawana kavaitire uko. Hama iri kutaurwa ndaamai vake. Kana vaona shamwari yavo, kana vaona mufarikani wavo, panapa ndepangu handini kudzidzisirwa mukadzi zvisina basa. Vakafirwa ngavamirire nguva yaMwari. Ari papo vanhu vakanyerera kuti ari kuzemba kutaura chii. Akati musati mapindura mwe ndokumbira kuti iwo amai vapindire kuti mashoko andiri kutaura vamanzwa here. Uye zvishona ende taura vainzwisisa here. Handiri kuona vanopinda panapa. Mukomba KB. Zvikanzi kudini amai? Amai vakangotanga kungochema. Vachibva vati kuhama dzavo. Amukwanisiri kunditaura kuti muende neni. Mazvinzo zviri pachena panapa handisina pokugara, handisina musha. Ko kana kuti ndawana shamwari yacho. Right. Sei. Zera rangu rinyore.
ndowanika here ndichienda muloji zera rangu rinori ndowanika here chinzi ndine imba yandaono ndichibuda ndine musha wangu mwana atodhikile mwana atotaura vana sekuru vachibva vanzi handina kushedza kuti muzotaura pano ndakushedza kuti muzonzwa mashoko angu andiri kutaura pano pamba tapedza handisi kuda hapana kupindura amai ava vakura sei 42 years 42 years Yes. mwana ari kuma no ndinganyeba it's 52 years 52 years mwana ndiye ari kuma 25 ma 20 ya amai vane vana vangani amai ndiye mwana wavena iyi mukomana ichechi mkomana kwano wakaita saka ari kushedzera kuti ndakuda kuwana ndakuda kuwana mudzimai wangu kuti achengeta amai vangu asi ndakushedza iva nasekuru kuti handidi kuona varume vanoti pano nekuti murume wamai vakafa saka vanasekuru apana zvavakataura vakanzi ndakudanai kuti muzonzwa mashoko dai mkomana pane idzo aripo here inomutengira doro vanasekuru vamwe doro vanasekuru emai doro pamapenyu pano ndine muzukuru wenyu akasara ndindiri panapa akasununguka bhati achitaura kupfocha amen ndichekupisi aiyo baba ndikwana mukoma kona weseka uko nyanga nyanga chekunyanga nyanga 0713938538 lekezani tipase kutenda kumafuti ya nkhumba kuna mwanzatu Caroline Tulani Sitole watiwerengera kamfeso mtundu watonga pabodzi kana nambia kusiya nthawe ziri pana 19 minutes to 11 pa National FM Monday 25 May 2026 Africa Day apo tiri kukumbuka kaganyura phatiwa kana mwana wa daga mwana wa dziko Brigadier General retired Donald Silundi Chuma amwewoka aratisiya kansiku ya 15 May 2026 kunyumba kwao kunkhulumani akapaswa ka ulemu wa gamba la dziko na mtsogolo wa dziko President Dr. Ede Mnangagwa aratisiya ali na makule 71 yakubaliwa asiya wana anayi ali kunyanganirwa kakupendesewa kansiku ya chitatu 27 May 2026 ku National Heroes Acre tinenge tichikupasani ka ulongwa wa kupendesewa kwawo Zimbabwe mukati mekutsudzura mukati mekufafaiza right nyaya ndi kutanga nayo panapa inyaya iri kukaroyi right kukaroyi kune mwana ale ne 6 months ashayika asi mwana uyu mazvarirwa akaita ndiye kuti amai vemwana uyu vakamuzvara vazvara mwana uyu amai vachona ndokubva mwana aita 12 days ndo iri chi12 rachona mwana achibva afa kudaro kutaura kuno kwatiri kuita mukabeka kuti akafa muna May June, July, August, September, October kutodarika futi 6 months kusvika nhasi tapinda munani muna December mwana uyu mazuva anokwenda kuita matatu adarika kwakauya moto chibvotanga kutsva moto paungari mukati mekutsva ndokubva wananga nekumakuva evana avo vanhu vakadai vakomana moto uyu karamba uchenderera mberi unopedzisa wapinda muvheji ukapisa dzimba dzedu enioroshi wiri binefo vakachiwemba kimenike asha akioro wiri binefo iri dinefo iri difo baba pati muzukuru wasekuru kule sikutukane saka ndiite sei ona chale chembe kumisa musoro akadai kuenda kachibata chibuti apari kufarira mavhidhiyo avakabuda ekukasira mberi kwazo inzwa ipapa zvadaro moto wataka kupfuta saidi raidzima vanhu nesaidi yaenda kumakuva zvakavanitsa simba ranga rine moto nemamhanyiro awaita asi moto wakati wasvika pane guva iri ndobva wangoti mo uchibva wadzima no more fire ndokubva wadzima vanhu vakati guys moto nemapisiro wanga uchiita waiwadzima apa handei hapana fire grade wadzima nei yes kukumberi kuchisora riripo wani siri kupfuta ndokuvhaida amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde jekesa musutu yekumagunde kufamba uko vakananga kumoto vachinosvika paya vari kuona pakavigwa mwana uyoyo kachitunha kari pamusoro abaisape ana kukanganisa kubva muna May kusvika nhasi angave pasi angave panze asi nguva yekukanganisika iripo ukanganisiki huripo nezvaari hanhu asi kuenderana mutumbi hauna kukanganisika uripo angani mwana yuyu mwanasikana so ndokubva kuti zvinhu ndobva vaenda kumapurisa vaenda kwamambo ndokudza sabhuku mambo vakatombouya vakaona mapurisa vakauya vakaona so kutaura kuno kwatiri kuita vatungamiriri ava pavakaenda havana kudzoka kusvika nezuro
So kusvika nezuro vanoti ivo vazotumirwa shoko kubva kumusoro kunzizo dai maliga, but ivo vari kuti hongu tinganzi tivige zvedu, but pakutanga takanga taudzwa nevakuru kuti izvo panoda kuti patsvagwe tsvakirudzo chii chakamboitika, nekuti hatingati mwana akavigwa ane 6, 7, 8 months ari pasi. Zvinonetsa kuti chii chamubudisa, wai kana abudiswa kubva pasi chii chambomubudisa, sei asina kuona, sei asina kudyiwa nzvimbo ine mhuka. Saka taida kutsvaga kuti chii chaita mwana uyu, tozomuviga. Kana pane zvakakanganisika tazvigadzira, tikamudzorera zvakare pasina chatagadzirisa, tiri kutya. Mutumbi wanga une hembe dzawo dzawakavigwa unadzo. Yes, hapana chakabviswa. So kutaura kuno ndizvo vari kuchema nazvo kuti hatizivi kuti tiri kunzi tivige yedu, but hatisi kuziva kuti toita sei. So mubvunzo unoti vaifanira kuti zviitwe sei? Zvinoitwa nemadzimambo here vemunzvimbo? Zvinoitwa nemasabhuku here? Kana kuti zvinoitwa nani? Uyezve kana mutuna guva rikafukunurwa, kana kuti rizofukurwa rizofutirwa zvakare, hazvidi vamwe vakuru here vanoti chiitai zvakati? Mukafutsira mega haisi mhosva here? Ko zvazvakaita izvi tingangofutsira tisida kuzvitsvaka? Anoda pasimba kuti vazvitsvakwe ndiani? Handiti vakapiwa go ahead nevakuru venharaunda kuti ligai mwana. So ivo vari kuti zvinoita kuti kuvigwa zvinhu zvisina kumbotsvakwa. Ndiani akafukunura mutumbi? Ndiani akafukunura guva? Ndiani akaisaka mutumbi pamusoro peguva? Chii chakazopaka kuti moto usvike uchidzimira pamutumbi uyu? Ko kanyumbo kamuri kubva kaasilareti natini gona lini ife tichikumbuka kaganyurira phatiwa kana magamba ya dziko mukati mwa dziko ra Zimbabwe, tichikumbuka kaganyurira phatiwa kana Brigadier General Retired Donald Silundi Chuma amweoka aratisiya kantsiku ya 15 May 2026 ali na makore 71 ya kubaliwa akapaswa ulemu wa gamba ra dziko achapendeswa kumanda ntsiku ya chitatu ya National Heroes Eka. Gogo avo vakadyiwa kane zvinhu zvavo vaida kakura ya murora karamba. Ndinonzi Kelvin Mafunga ku Goromonzi Rusike Mashave Village. Takachibata chimote kuti 0713938538 paita munango pantedwe. Hello National FM. Okay. Haina kuconnecta zvakanaka 0713938538 lekizane kati parasure tione kuti ndiani ko ali pantedwe. Okay. Yes, paita munango. Hello Chimuti. Tsano. Mamuka sei kwa baba? Muche ndakaruwa kuombera tezvara. Mukosha mukuru handisi kunzwa gushi mani. Aiwa ndatenda moni regai ndimbopinda mina nditi turu. Kanyimba panicheda mara. Ingotsudzura itozotaura mukuwasha. Right, apaka gogwawo akurowa nechekuchera. Zvinhu zvavo zvikuvarova izvi. Sei muchidaro? Vaida kushanyira muroora kuti vamuite zvisiridzo, saka mudzimi wemuroora namwari wake vakati no, hakuna zvakadaro. Uroyi uri pachena kuti haungadyiwa wakasunura munhu uchatoona ndiri kudyiwa usina action yaunotora. Then from that ukutowana simba rekubata foni uchitadza kuti uzvinunure mukurwiswa kwauri kuita nezvipapi izvo. Panowana. Saka muri kuti zvipapi izvi zvaisafanira kuvaruma here? Apa zvanga zvakutoataka kazvirisira muroora aida kuatakwa. Okay. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Nombototuru 1-2. Right. Goodson Kalulu padonja apo naGriginde naamai wangu nababa wangu Tazen ndoti muri sei nemudzimai wangu wadzanai nyika aenda kubasa. Tinotenda. Thank you very much. Ndikalu muna coronation. Sharp. Lekezane katibve kuti ndiani munango ari pantedwe. Hello pa National FM. Hello. 0713938538 0713938538 paita munango pantedwe. Amene zviri kuita nhare dzacho. Okay, zvinenge zvaita. Hello National FM. Mukoma Bojongora na mukoma KD Madi. Zviri seiko? Rise basa ready. Basa rakanaka. Amene kwamuri. Aiwa kwatiri kwakanaka, regedzai ndingoti damu ndiregai Samuel Gwaya pabulawayo. Mukoma regai Samuel Gwaya kwa untutu. Tibatsirei. Nyaya yandada kuti ndimboti bate ndeyamai avo vezvimbwana navo timbotidzoke mumasure zvedu handiti. Nezvinhu zvandambofunga ndikati tinogona kudaro kuti ine ndazvifunga izvi kuti vanogona kunge vari muroyi angadzidzwa nezvinhu zvavo handiti. Okay.
but ndazombofungawo kuti tomboti kudawo pane munhu anenge atovaroya vatoroyiwa kuda munoziva kuti munhu akanyatsoroyiwa zvakanaka nakakepi anogona kutoita futa rekuti arinenge ringachatozivi zvatiri kuita. muri kuti gogo vakaroyiwa nani? Panogona pane dzimwe mhezi dzinenge dzakangotoitikawo hatizivi kuti anenge akaita netsindia saka vatoita nyaya ngavasangomanya kutoti vafunge zvatiri kutorota muroyi ndozvandatanga kutofunga kuti awe ava vakadyiwa nezvino pandazofunga vanogona kunge vakatotambuwa mesi vakatangirwa vakatangirwa saka inenge ivo sezambuko revana zvinenge zvakuti tikayo vana vanobva vatofunga kutoti saka kuda mama muroyi ivo vakatoroyiwa vari vanofanira kunge vari vanotosumura kuti vanangu chakaitika paya chii regai Samuel Ogwaya. 0713938538 paitafuna gopatendo. Hello. Tiripo makadi henyu? Tiri kutaura nani? Aya Madala. Madala? Yes. Okay, tibatsirei tinzwe. Vanogona vakaroyiwa gogo iwavo. Vakaroyiwa nani? Nehama dzavo. Kuti vadyiwe maziso netumbwanana? Zvinoitika? Zvinoitika papati. Saka vangabatsirwe sei gogo ava havasi kutaura kazvakaitika kwavari kana vakabvunzwa nevanhu vari muchipatara kudaro? Vachataura zvavo. Ndikupera kuboresa. Mboresa itinzwe. Vaboresa mama wangu Maidala ari panjanja pasata apo. Natia Dala vari pamusangano. Aya Madala. Yes. Metabasa. Tinotenda. 0713938538 regai tinzwe kuti ndiani ari paronhare. Hello pa National FM. Aha, maskati. Kasara saiwo. Kuredio kuri kudekedzwa kwakanaka kuri seko kwa Dankwesi. Manje mukatanga kuita confusion 17 minutes past 12 pachazochaya 5 o'clock nhasi manheru kunenge kwakanaka kurufaro. Kunenge kwakanaka, the whole country is green. Kunenge kwakanaka. Green, about to go now. Dzinochekwa baba. Happy Africa Day amake Nosta. Happy madj edu tinokudai kani makakosha ini. Tinotenda madzinzwa idzi. Madzinzwa idzo ana mai amene zvavari ngotiitawo makore ano. Dzese dziri kupisa ndedzana amai kai. Bekisenda yakabatsira kuti miri yange yakarara kai. Ko manje hama dzamai dziri kutsika madziro kuti makaunzirei mubatsiri. Ita hama dzamai vanongoda kuzonyepesera kuti omesera asi tinenge nekambudzika kwenguva yakareba. Vanenge vakuti wauraita hama yedu saka wauraya munhu. Panoitwa sei pakadaro? Hapana zvapanoitwa kuti kupedzisenda haina kunanga munhu ito zvinenge zvekuti kana uchizeri unobata-bata iwe usikachanyanye kubata. Ngotaura kuti vedu venyu ndinobata-bata musaende kwakati kuita zvizvifande. Vanhu vanenge vasina kutaura vanenge vakambunyarara. Mubatsiri uya ogadzira maoko zvonzi ndauraya munhu. Saka achakupa ndiyani nguva yake isati yakwana, unomupa ndiyani kutembera manje. Ndizvozvo. Kozoti Jagogo wadambisa manhanga vakatangirwa. Vakatangirwa nedare. Nedare wadambikirwa nemanhanga. Mumanhanga imomo ndomaenda kuita zvinhu vadyiwa nembwa maziso. Saka yonga vataure chokwadi chavo kana vakabata-bata vachataura zvavo. Saka kuti imbwa ere idzo? Vakati vane zvinhu zvavo kanyema zvinhu zvinokupandukira izvi. Handi vakanaka kuzoma vakazoti kwapera vatakudzira inini. Amai tukaenda kwaHare kunodya nyama kwaHare nyama yacho iri kupi. Vakazovadira zvese nenyoka yavo. Ezvavakana gogo yedu pekudyiwa maziso ati. Vakatotogora ese adhikimeti iri kunoona tumboni twi. Ya zvakaoma chokwadi. Zvinorwadza asi vanenge vari ana mai vedu zvinorwadza vagati vanenge vachitisungurudza.
nyaya dzenyanga dzinopa vanhu mushonga unozopanduka ndozvimwe idzopi. ndizvozvo chaizvo. Baba Isabel vakavimbisa kuti vachasheedza vezinata pano titaure navo kuti vanhu vakadaro vanoitwa sei. Kwati zingatanga ichedzwa inyatotiudza kuti iyo vapanopa munhu mushonga wanomuudza kuti mushonga uchapanduka uchazvidhoma kana kuti wanopa munhu wachi mushonga welaki wozochinja wozvinonzwa pane zvinopisa vanhu vandoati hanzi akapuwa nzinzi mushonga welaki kana anozopanduka kuita nyoka inokurira pasembedhari. Yaiwa tichavatsvaga vanouya chete. Aiwa vatsvagei vedu kutekedzerwa neredhi kutangokumbirisa kumarefu emuno muzimbabwe. Kana uchinonga uchinyatogona kurefura dzokera kuti kuchikoro ozindovamwe vamwe vari kukonzeresa noizi mumagiraundi marefuri kachema nemingo yakare. Tiri kuzvinzwa Mainosa zvamataura. Munhu wese hapana munhu ari perfect, munozviziva. Munhu wese anokanganisa, even bhora rinenge richimhanya. Just imagine 22 maplayers handitika munhu 1 anenge achitarisa. Saka kana imimi masupporters muchiti referee akanganisa, munonyora chichemo chenyu choenda kuPSA choenda kuZIFA pogarwa pasi potariswa. Mareferee vari kususpendwa 1 vatiri kuona 10 matches suspension. Uyezve kana referee atadza mune kodzero yekupinda mugiraundi here. Nditanga kuona bhora panyowani apa wakakanganisa tikukuva vanhu vanoita noona bhora tikukumbirisa kuti kana taakugiraundi nyaya yekupotera zvinhu mugiraundi nyaya yekuita se ngationei bhora kwete kubvatora hama dzako dzese wodzisa mwoyo mako pagiraundi iroro wotanga kurova vanhu kubhora. Ngatisaendei nemwoyo, ngatiendei kunofara kubhora. Ichokwadi Mainosa. Kana wakanganisirwa usakanganisa toda kurova marefuri vange mezoda irefu akabatwa aipaka mugiraundi. Zvakaoma. Pasine hooliganism. Aiwa pasine hunhu ndiritonga kupora tinongoshumira vakakwara nezvino kupora nekukasika tongoti vanova munhu asibatwe ende kana dzasungwa vakabhadhari vepaindiyo vanhu vetimu yacho iyo vantu vasiya varimo mukati. Aiwa tinotenda Mainosa, regaika vari kuita ma-investigations vapedze kuita tsvakurudzo dzavo. Vakanaka vede mukomborero mumboreto vanhu vese vakateerera mutanzi yepaafrica day. Tinotenda. Vachada kutibata Baba Isabel kuti vaunze nyaya pachirongwa Bhoshongora segment munobatika sei. Reka ndingoti wamuka seiko kasora seiko Solani Mutungamire Boss Tuza chimutakabana tapiwa tapsingwere pamuchena na Caroline Chitsungu tafadzwa ngwendere wamuka seiko zvako vakabana chimuti Traimo Liba tinashe gotora siri dzaitaonana pamuchena na baba Claude Makubaba Martha chimutakabata Mainosa pamuchena na Constable Forge Cecilia Banda Bethanjiri pamuchena na Comrade Dimada chimutakakana ndisikakanga. Rega ndingoti vanenge vachida kundibata munotibata panhamba dzangu dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzise, nhamba dzinonuwira inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa Peter Zulu padombo shava sinyoro tayazi po rikiti Kanyemba Ponzo na Washington Marimira aka Bhoshongora. Tigumane mangwana Tuesday Madness. Tata.